Kukurayirai musavenge kwete musatsamwe musazvikudze musatsaure vanhu kwete tinofanira kuita hama dzedu dzese nokugarisana zvakanaka nehama dzedu dzese sikusvika ndisisipo kandisiri pano pasi ndofamba nomudonzo chidaiwo ndotoramba ndichidzidzisa wasareda achiri mupenyu akakwira zvakadi zakari kuti ndobva pandodonogara muzvinhu wajesu I love my people. I love my people. I love my nation. I love the African people. Hallelujah. Hallelujah. Kuti baba wane matika mushiriro nokuti anza kupinda chakaipa kana chiri chii akupinda vanotadza vanopongora vanoba vanomwadoro vanozvikudza vanovenga haleluya vakanaka vee vachitenda utano vana baba vatungamiri navateveri vakomana nevasikana haleluya haleluya yarinoti patiri pano Amen. Ndinoparidza kukosha kwezita raJesu. Amen. Nokushandisa kwokuponesa kwaJesu. Ndiye ndakamirira. Amen. Saka ndakapiwa masimba ose ari kudenga. Amen. Hapana chinoti pwe. Amen. Ndakawaya. Vakawaya matomba.